nematambudziko kaya ndingabvunza valokuzeni vahongwe varipo vari kuharare okay ndiani mukuru wandingataura nawo ari papo ndandikumbira kutaurira mama ndicharumbira from Bulawayo ndanjitokumbirawo bhozi pandandanzwa kuti vamboko ndivo vari kuzoita guest of honor parufu hwamama vedu isusu seBulawayo tiri kuti taramba ende hatitombodi kana kuti mboko ato not even pangatohwiwa paHeroes Acre ipapo ende pangatohwiwa navanhu G40 haingawi kuzotivigira munhu varivo kuti vanouraya hatitombodi mboko akangouya kuzolokuza kuzoadresa paHeroes Acre muchaona hondo yacho handifungi kuti vanegona hakuna mboko anouya kuzoadresa paHeroes Acre ende hatisi kumuda ari kukwera achida kuti dzinga kunana Bulawayo kunokushunguridzika naye panapa hatombodi kana kuona kana chinhu chinonzi mushona anouya achiadresa ari ani anoadresa achivenga vana mama vedu okay ndanga ndichikumbirawo kuti moto vavudza ipapo ende verdict ikangobuda kuti mboko ari kuadresa just expect kuti paHeroes Acre pane violence ende kungorovana chete ende hakuna majivoti anosvika ipapo because ndo vanouraya shefu wedu vari kuSouth Africa uko vakavapoisena futi vouya kunoku vozoviga pana okay panotori neproblemu isu tine problemu kuno kuBulawayo izvezvi tauya kuwa tiri kumba izvezvi tiri kulokuzeni tiri kuHarare saka ndandichikumbirawo verdict inobuda ipapo kana madiscasa hakuna mboko anouya paHeroes Acre ozoadresa munhu uya is a problem I think pakatoita problem kuti munhu uyayo atohwe obva anzi ndivice president wenyika that was a very great mistake it was a fatal mistake in life haafaniri because haakodzeri zvaari kuita zvere anonyadzisa tiri kukumbirisa shuwa mama tokumbirisawo bosi namama vanga vasingatombodi kana kuvaona vanga vasingadi kana kuvaona yo nhasi anozoviga ari guest of honor anenge achitaura chii chaanotaura except tribalism chii chaanoziva mati haana kuuya kuzokubatai maoko aiwa kana vatamba nanachombo vachapedzana nachombo ikoko asi isusu tiri kuti paHeroes Acre mboko haiti guest of honor saka isusu tatitoenda kuHarare tonopakata svika ikoko toda kutaura napresident aiwa ndikukumbirisa zviitike saizvozvo madha isu munhu wedu tinoviga tirisu kana zvaramba zviri nani timuvige kumusha tovaviga kumusha kwedu ikoko toenda kumusha kwagutu takawanda tonovaviga ikoko nekuti hatingavigiwi munhu namboko isu munhu ane tribalism akadaro anonetsa munhu anosikama eproblem hapana kana chaanokwanisa is not a father figure munhu uyo zvakanaka sasinzo ndinotenda nematambudziko kaya